Kwayo mabi yangu hedzinoinawo manhoko zuva rezvitanhatu rachiwabvu. Chikari chomatongerwo enyika chobvundwa zviri bekunaka. Nozuro kwakaita chisionekwi mudzi webwe apo mutungamiri werimwe bato reMDC akanyora tsamba kuvakuru vedare reparamende achiti ari kuda kuvazivisa kuti vane vamwe vamiriri vebato reMDC Alliance vavari kuda kuti vaburitsiwe mudaremu, kuita sokuti makunakunayo aribe kukwana. Vakuru vedare vematare mairi eparamende vakabvumirana notsambayo yakanyorwa navamonzora. Wana wakanzi vari kudzingiwa vanoti Charlton Hwende, Priscilla Misayirambwe Mushonga, Prosper Mutsayami pabodzi pona Tabita Kumalo uye mudare guru reparamende kuna Midian Timvoice. Pamutemo zvavakaitazvo zvinobvumirwa ba nokuti bato rimwe nerimwe rinozvitonga rega uye zvinoita ba kuti rimwe bato ripindire mukufambisiwa kubasa rerimwe bato. Chasara kuti tione kuti kuchawira tsvimbo nodamba ndokupi wanyai wangu. Pari zvino pati pazikana ba kuti vakuru vebato reMDC Alliance vachagodini nonyaya iyi. Vamonzora vanoti wakaita izvi vachitemba mutongo wodare guruguru munyika wakatiwa mwedzi wapera uchiti zvinhu zvezvigaro zviri kubenuka kwazvanga zviri mugore ra2014. Bhasikiti ronyika yedu rakaringana nodzihwa mupengo rotsindiwa nozvimwe zvishandiswa zvabva kuvatongi kunyika yeUAE. Ndege yakabva kuDubai yakauya yakatakura zvinhu zvizhinji zvokusenzesa pakurwisana nodzihwa mupengo. Izvi tinozvitenda nokuti uye tino wimbo yokuti wakoti nemachiremba edu ari kurapa vanhu ari kuwana zvokupfeka zvakakwana kuti warege kugosha kusenza. Zvakandodaro chiri kutinetsa munyika medu ndochokuti vanhu vakuru vari kuita bau rokubvisa zvinhu asi zviri kuita sekuti homwe yenyika iri kuzaraba uye paribe zvinhu zvinonatsa kuoneka ipo zviri. Hurumende yedu iri kundoramba ichiti zvinhu zviri bekukwana uye iri kuramba ichindopemha. Mutevedzeri womutungamiri wenyika waMohadi nevamwe makurukota ndivo vakaenda kuchinkura ndegeyo yakauya nozvinhu. Tichindori padzihwa mupengopo, bhangi guru ropasi rese rati richapa nyika yeZimbabwe mari inosvika mamiliyoni manomwe omari yekuAmerica. Mari kwai ichagosenzesiwa kusimbisa kurwisana nodzihwa mupengo munyika. Vakuru vebhangiri vari kupa mari wakati mari yacho ichange iri mumapato mairi anoti mamiliyoni 5 kubva kwavari uye mamwe mamiliyoni 2 achatorwa kubva kuhomwe yekubatsira wakaparadzirwa dzimba nomhepo yedutu recyclone Idai. Hurumende yedu yakange yanyora tsamba yekukumbira mari kubhangiri zvisinei nokuti waribe kupedza kubhadhara mari yawakambokwereta ikweyo. Pari zvino vanhu vakabati vanodzihwa mupengo munyika wati wachinja ba. Nyika yeJapan yotutira mamiliyoni akawanda okuti nyika itenge chibahwe. Nokuda kwenzara yakaringana nonyika pabodzipo nokusaya kurongeka kuhurumende yedu, nyika yeJapan yati ichadurura chibahwe chakawanda mudura ronyika kuburikidza nesangano reWorld Food Program. Chibahwe chacho kwai chichapuwa vanhu vese vanonga waringana nonzara asi chichifambisiwa nochirongwa chohurumende Food Deficit Mitigation Strategy. Vamwe vanoona nezvokufambisiwa zvakanaka kumabasa ogutsa ruzhinji vari kushira kuti dzimwe mhuri dzinogona kusaya dzikaziya nonzara nokuti watsigiriwa mamwe mapato anopikisa hurumende. Izvi zvakamboitika mumashure handike kutanga. Wendo huno vanhu vari bechokuja munyika vari kusvika mamiliyoni 8 nokuda kwokusana zvinhu kwomvura. Toenda dzepasi rese kunyika yeCongo kopinda kusuwa mushure mekupondiwa kwavakomana vaichengeta rumwe rudzi rwamapfene makuru anonzi magorira.
wakomanawo wakambobuda mumashuremu wakamira nawo mapfeneya wachitopikichiwa wakambundirana nawo. Kuri kufungiwa kuti vanhu vanopanukira hurumende vanobuda neparwanda ndivo vakawahandira nokuvaponda pabodzipo nemagorira ayo. Vanoona nezvokuchengetedzwa kwenharaunda wese wabatiwa nokusuwa kukuru nokuda kwechiitikochi. Tinovimba vachagona kuvabata wagovatonga. Makambani akawandawo ndege munyika yeSouth Africa ari kuda kupfikiwa. Kambani imwe yacho ndeyeComair yatokumbira kuti ichada kuvhara nokuti vanoisenzera wamisiwe basa pabodzipo. Izvi yati zvaunziwa nokuda kwomumiriro hupfumi munyika anova wavhiringiwa anodzihwa mupengo. Izvi zvabva zvasiya makambani ondege ese munyika yeSouth Africa ari kutoda kuti abatsirwe nemari kubva kuhurumende kana kune vamwe vano mari. Mwedzi yapfuura ino South African Airways yakatotiwo ichada kubatsirwa nemari, asi pati pazivikanwa kuti zvichafambawo sei. Pasi rese makambani endege ose ari kuvhiringiwa mafambiro avo nokuda kwokusafamba kwevanhu zvakaringana anodzihwa mupengo. Munyaya inofadza, nyika yeSouth Africa yava kuda kuita mubatira pamwe nyama yenzou nonyika yeMadagascar kuti vaingidzire kupepeta mushonga wokurapa dzihwa mupengo. Izvi zvareketiwa nyasi apo South Africa yati iri kuedza kuringa zvokuti irwisane nodzihwa mupengo riri kutekeshera zvakanyanya kunyanya kuWestern Cape. Kureketa kuno kwava nevanhu vanopfuura zviuru 3 vanodzihwa mupengo, ukuwo vanoda kusvika zviuru 3 wakapora kwachiri. Togumisira kubata dzomutambo. Zimbabwe yoenderera mberi nokuzama kuti nhandare dzayo dzomutambo kunyanya dzonhabvu dziningisike zviri nani. Nyasi gurukota rezvomutambo notsika rati basa romunhandare yomuNational Sports rave kuda kupera. Ati iye achaendawo kosongoridza kubulawayo kuti basa rave papi. Takamirira kuona ipo rinoperera kuti rinenge rakamira zvakadini. Wari kufanira kuchinja zvokugara kuti vanhu vagare zvakanaka sezvinoitiwa kunyika dzokumadokazuva. Gadziridzo dziri kuitiwa nokuti bato reCAF rakatoti nhandare dzose munyika dzinoita kuti dzitambiwe nhabvu inozvikwata zvekune dzimwe nyika. Kwanyasi togumira pano mabiyangu. Ndini wenyu Manduwe Wonawo.